Yendeswa pachena kunogona kuita munhu maringe nezvingakuvadza nyama yake, maringe nezvingakuvadza mweya wake, nemaringe nezvingamuvhiringidza mumararamiro namagariro ake. Fuko rikange richiuya pamusoro pemunhu, iro ndo rinonga rava kumira pakati pemunhu nezvinokuvadza kana kuti pakati pemunhu nezvinopa upenyu. Pataverenga panapa, taverenga shoko raMwari kubva kubhuku yaGenesisi. Adhamu naEvha vachitadza, Bhaibheri shoko raMwari rinotiratidza kuti zvivi zvavo zvakanga zvavaisa kure naMwari. Kutadza kwavo nekusateerera kwakavaisa kure naMwari, zvakakonzeresa kuti pagovapo nehasha dzaMwari dzionekwe dzichisimuka pamusoro peupenyu hwavo. Zvakamira zvakadaro, Mwari mushure mekunge zvakatemwa nekurehwa zvaitika, Mwari shamhu yavo pamusoro pavanhu vaviri ava inoonekwa ichidururika. Asi kutonga kwaMwari kusati kwasvika, Adhamu naEvha vane chinhu chavanoita. Chinhu chavanoita ndechekuti vakati vaona kuti vatadzira Mwari, vakati vaona kuti vatyora murayiro, vakazvigadzirira mafuko kana kuti nguo dzekuti kushama kwavo nekusava kwavo nechimiro kufukidzirike kuti vagone kugamuchirika. Rega nditaure mangwanani ano ndichiti kwauri, vanhu patinobva pamberi paMwari tinoshandisa pfungwa dzedu kufukidzira kushama kwedu, tinoshandisa pfungwa dzedu kufukidzira kudarika kwedu, tinoshandisa pfungwa dzedu tichishandisa zvakatikomberedza. Vamwe vanogona kushandisa mari, vamwe vanogona kushandisa hama dzavo, vamwe vanogona kushandisa vavanozivana navo kuti vagofukidzira kudarika kwavo, kuti vagotiza kunyange hasha dzemitemo yenyika ino chaiyo. Tine vanhu vamwe vatakanzwa nevatinogona kuverenga mumapepa kuti paakaita nyaya dzeuori akazonoita humwe huori kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Ikoko kwose kuzvifukidzira kunoita vana vavanhu kana vachinge vatadzira Mwari, kuzvifukidzira kunoita vana vavanhu kana vachinge vatyora murayiro. Asi hezvinoi zvinoitika. Adhamu naEvha vashandisa mashizha emuonde kuti vazvifukidzire. Zvinoita sekunge zvinoshanda, asi mangwanani ano ndinoda kutaura kune mumwe munhu ari pano kuti fukidziro inobva mundangariro dzedu, fukidziro yatingashandisa pfungwa dzedu, haina kwainotisvitsa, haina kwainogona kufamba nesu kusvika kure. Sei ndiri kudaro? Unoona kuti kana vanhu vachishandisa pfungwa dzaAdhamu naEvha, ndoda kumbodziti tarisei zvishomanana ndimire ipapo. Pfungwa yaAdhamu naEvha mushure mekunge vatadzira Mwari, chavasina kufunga nekurangarira ndechekuti mashizha emuonde anooma kana zuva richinge rasimuka. Mashizha emuonde anosvava kana kunze kuchinge kwaedza. Dzingava kuri kuseni seni, asi panoramba pachisimuka zuva, tose tinoziva nekunzwisisa kuti shizha harirambi riine matenhero aunogona kunge wariita kubva pana mai varo. Kana mashizha achinge aakuoma, kureva kuti kufukidzirika kuya hakuchisipo zvakare. Ndiri kuda kutaura kuti kudii mangwanani ano, pfungwa dzavanhu nendangariro dzavanhu namaitiro avanhu anoita seanoshanda, anoita seanofukidzira vanhu kwechinguvana. Fukidziro yepfungwa dzedu, fukidziro yavanhu ya, ya, ya vatingagare navo, madzisahwira edu, madzibaba edu, madzimai edu, madzishamwari edu, kana tichinge tine zvatinenge tatyora, kana tichinge tine patinenge takundikana, vane mazano avanotipa. Iwayo rega nditi mangwanani ano, mafuko anoshandiswa navana vavanhu kuti vafukidzire kudarika kwavana vavanhu, mafuko anoshandiswa navana vavanhu achibva mupfungwa dzavo kuti vafukidzire kushama kwavo. Tine vanhu vanomiririrana kunyange mukati memhosva dzinogona kuparwa, dzimwe dzinogona kusungisa, dzimwe dzinogona kunyadzisa, dzimwe dzinogona kudzingisa kunyange munyika. Vana vavanhu vane tsika yekuti mwana wamai vangu huya pano titize nepapo. Rega nditaure chinhu ichi ndichiti kunyange navanhuwo pamberi paMwari. Vane tsika yekudarika mirayiro yaMwari, vane tsika yekuita zvivi pamberi paMwari. Kana vachinge vapedza kuita zvivi, itsika yavanhu yekutsvaka kuti vozvifukidzira sei. Vanogadzira mashizha emionde. Kana munhu agadzira shizha remuonde, rega ndikutaurire kuti fuko iroro harisi renguva yakareba. Shizha remuonde kana ukarigadzira ifuko, asi nderenguva diki diki. Kushama kunotevera manje manje. Panozochaya nguva dzegumi, shizha remuonde rinenge raoma. Kunyange kwete izvozvo zvoga, asi uchaona kuti pauchatya wakuziva kuti kana dzanguva pakati nepakati pezuva, kana tikada kugara pasi tinosimuka tashama zvakare, nekuti shizha rinokwatanuka. Asi ndinoda kutaura mangwanani ano ndichiti kune fuko rabva rabuda rinotaurwa patapfuurira mberi nekuverenga. Patazosvika taona Adhamu naEvha, Mwari vapedza kutaura navo. Mwari, shoko raMwari rati kubhuku yaGenesis, Jehovha Mwari akatora akaitira munhu nomukadzi wake nguo yamatehwe, akavafukidza nadzo. Nguo yamatehwe akavafukidza nawo. Ndinofarira kune mamwe mabhaibheri anotsanangura ari mururimi kunyange rechirungu. Ndinofarira rimwe rinonyatsoburitsa kuti Jehovha Mwari akauraya gwai, akatora dehwe regwai, akafukidzira kushama kwaAdhamu pamwe chete naEvha. Ndo nyaya yandoda kutaura mangwanani ano, kuti pakudarika kwedu, kuti pakukundikana kwedu, kuti pakufamba kwedu, kuti pakutadzira Mwari kwedu, tisashandisa dzimwe pfungwa, tisashandisa mimwe mitoo, tisava nedzimwe nzira dzekuti tive vanhu vane chimiro, dzekuti tive vanhu vane ramangwana rakajeka, dzekuti tive vanhu vanoyanana kunyange naMwari. Pfuko rimwe chete rinoyananisa vana vaMwari navanhu ifuko rimwe chete ragamwa naJohani, achibva ati, vana vangu, ndinokunyorerai kuti izvi zvinhu izvi muzvizive, muzvinzwisise kwazvo. Kana munhu achitadza, tine murevereri kubva kuna Baba, iye Jesu Kristu wakarurama. Ndiye mudzikinuri wezvivi zvedu. Haazi wezvivi zvedu bedzi, asi wezvivi zvenyika yose. Kana tichinge tashama nokuda kwezvivi zvenyika ino, rega nditaure kwauri, hama yangu, uri pauri ipapo, kufugidzira nenzira dzavanhu hazvisevenze, nekuti nzira dzavanhu dzine padzinopererera. Kufukidzira nemitoo yavanhu ine painosvika painopererera. Kune fuko rimwe chete rinoyananisa munhu naMwari, fuko rimwe chete rinounza kuregererwa kwezvivi, fuko rimwe chete rinoita kuti Mwari atione kakare savana, fuko rimwe chete rinoita kuti denga rigone kutigamuchira savanhu, fuko rimwe chete rinokanganwira mhosva dzingadai dzakaitwa nemunhu pasi pezuva, kudarika kungadai kwakaitwa nemunhu pasi pezuva. Fuko rimwe chete iroro ndiro gwayana raMwari, ndiye Jesu Kristu. Kana Mwari vorangarira munhu, kana Mwari vofunga kutsikinura munhu, Bhaibheri, shoko raMwari rinotionesa kubva kubhuku yaJohani pachapter 3, rinoti Mwari wakada munhu nokudaro wakapa mwanakomana wake, kuti ani naani anotenda kufuko raBaba, ani naani anotenda kufuko rinogadzirwa naBaba, ani naani anotenda kumureverera anogadzirwa naBaba, kunyangwe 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 rufu rwavapo, kunyangwe rufu rwanongedzera, kunyangwe Shiori yarindira, kunyangwe gehena rakugarira, ani naani anotenda akagamuchira fuko rinonzi Jesu Kristu anova neupenyu husingaperi. Fuko raBaba rinotidzorera kuna Baba. Fuko raBaba rinotiyananisa pamwe chete naMwari. Mangwanani ano ndoda kutaura newe. Ndiwe unoziva mamiriro, ndiwe unoziva mafambiro, ndiwe unoziva magariro aunoita. Hauna here nzira dzaungadai wakaita dzakakupesanisa naMwari? Hauna here nzira dzaungadai wakafamba dzakakupesanisa naBaba? SaAdhamu naEvha vakanga vaparadzana nekuda kwemifungo yavo nemindangariro yavo yaida kufadza nyama yavo nemiviri yavo. Asi Mwari avarangarira, akavaratidza kuti pfungwa dzenyu hadzigone kuti kuyanana kwangu nemi kugovapo, asi pfungwa dzangu inini saMwari dzinonzi naIsaya, ndinoziva mindangariro yandinayo pamusoro peupenyu hwako. Mwari mundangariro wavo wakanaka pamusoro peupenyu hwavo ndewekuti tive neupenyu uye tive nehwakawanda mavari. Mangwanani ano, mwana hama yangu, ndoda kutaura newe uri kwauri ikoko kuti kune fuko rinotidzorera kakare kuti tigova sevanhu. Regai nditende Mwari nenguva ino. Regai nditende Mwari nechipo chaJesu Kristu. Regai nditende Mwari nekuda kwefuko rinonzi Kristu. Regai ndinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, ndinokutendai nenguva dzino. Manditendera kukurukura nehama dzangu, manditendera kugoverana navana vaMwari pasi pezuva, vangadai vakapesana nemi, vangadai vakapesana nenyasha dzenyu, vangadai vakapesana nekutaura kwenyu, asi rudo rwenyu runoda kuti rukuru. Makatipa Kristu Jesu, iro fuko rimwe chete rine nyasha nehanya nesu. Ndinokutendai. Rangarirai umwe naumwe vangadai vaine zvivi zvisingaregerereki, kuti zvivanirwe nyasha nemi, Mwari wekudenga, nekuda kwemuponesi wedu Jesu Kristu, mumiririri wavanhu wa pamwe chete naMwari, mumiririri wavanhu pamberi penyu. Mwari, ndakutendai mangwanani ano nokuda kwenyasha dzenyu, nekuda kwechipo chenyu Jesu Kristu chinobvisa zvivi zvenyika dzose. Ndakutendai, Baba vangu, mangwanani ano, muzita raBaba neremwanakomana neremweya Mutsvene, amen. Yendeswa pachena kunogona kuita munhu maringe nezvingakuvadza nyama yake, maringe nezvingakuvadza mweya wake, nemaringe nezvingamuvhiringidza mumararamiro namagariro ake. Fuko rikange richiuya pamusoro pemunhu, iro ndo rinonga rava kumira pakati pemunhu nezvinokuvadza, kana kuti pakati pemunhu nezvinopa upenyu. Pataverenga panapa, taverenga shoko raMwari kubva kubhuku yaGenesisi, Adhamu naEvha vachitadza. Bhaibheri, shoko raMwari, rinotiratidza kuti zvivi zvavo zvakanga zvavaisa kure naMwari. Kutadza kwavo nekusateerera kwakavaisa kure naMwari, zvakakonzeresa kuti pagovapo nehasha dzaMwari dzionekwe dzichisimuka pamusoro peupenyu hwavo. Zvakamira zvakadaro, Mwari, mushure mekunge zvakatemwa nekurehwa zvaitika, Mwari, shamu yavo pamusoro pavanhu vaviri ava inoonekwa ichidururika. Asi kutonga kwaMwari kusati kwasvika, Adhamu naEvha vane chinhu chavanoita. Chinhu chavanoita ndechekuti vakati vaona kuti vatadzira Mwari, vakati vaona kuti